So I wrote this song 2017. It was just a prayer to the majestic, glorious God of the universe for protection, for divine protection, family-wise, nation-wise, and this is 2025, and we are still alive in the mercies of the divine. So today I just want to say thank you. I was led by the Spirit, by the deities of the universe, to thank the Supreme Being that we are still there. Munoramba muchitichengeta, munoramba muchitichengeta. Chengeta zivakuru imi, o munoramba muchitichengeta. Naiwe murenga, naiwe zivakuru iwe, kana tichiti murenga timureva Mwari, munoramba muchitichengeta. Vamwe vaida kuti tiparare, vakaramba netsvimbo yenyu yeutongi muchitichengeta. Tinozorera mbiri kwauri musikavanhu iwe, tichikutenda nekutichengeta kani munotichengeta imi. Tisingakanganwe midzimu yedu, mondoro ematategurwe, munotichengeta. Tisingakanganwe midzimu yedu, mondoro mashavi matategurwe, munotichengeta. Omwe munotichengeta. Tauya kuzotenda zivakuru, munotichengeta. Iwe nemakurukota ako eutongi tinongodzorera mbiri mumaoko ako zivakuru we, munotichengeta. Madzimambo ezuva, madzimambo emvura, madzimambo epasi, makurukota ako iwawo, munotichengeta. Oi, komwe munotichengeta Mwari, munotichengeta musikavanhu we, munotichengeta kani. Vamwe vakadoedza kutisira muchetura, zvakaramba zvakatotisimbisaka kuchengetwa ikoko iwe. Vamwe ndokunokora ivhu rataitsika, vachida kutikandira zvitsinga, vasingazive kuti vari kutisimbisa kuchengetwa. Koita vamwe vanouya takarara, vachida kutitsikirira, zvakanzi regai zvifire kuhope. Tasimbiswa kuchengetwa. Iwe zivakuru unotichengeta Mwari we, semhuri, senyika yeZimbabwe, unotichengeta. Taisa maoko murenga kani, taisa maoko zivakuru iwe, unotichengeta mambo.
taisa maoko matsatse kwenyika vanane hata kabuyoyo munotichengetai. Zimbabwe hatina hondo izvi, tine runyararo. Munotichengeta mambo, munotichengeta imiodzi vakuru, munotichengeta kana awo woyo, munotichengeta dzivakuru veherendera awo, munotichengeta munotichengeta shuwa. Taisa maoko changa murenga, taisa maoko iwe murenga, urambe chingotichengeta. Tione vana vevazukuru murambe muchitichengeta mambo, zvirambe zvakadaro muchingotichengeta. Because every day, sometimes let's just go before His throne and shower Him with blessings of praise. Because it's not by might, it's not by power, as the Christians say in is it Philippians? No, it's Zechariah 4 verse 6. It says it's not by power, it's not by might, but it's by the Spirit of the living God, as the Christians say. Hallelujah, Maria tichengeta shuwa, awo, iwo vanotichengeta. Rambai muchitichengeta, ambai muchitivikira hondo zedu, munotichengeta mambo. Tinodzorera mbiri kwamuri Mwari, tinokupai mbiri yese Jesu, munotichengeta. Vavengi vasingade, munotichengeta mambo, munotichengeta. Zivakuru vehondo, munotichengeta. Woi komwe munotichengeta mambo, munotichengeta. Mzimu unoyerai munotichengeta. Toisa maoko mambo, toisa maoko toisa maoko dzivakuru munotichengeta. Yes, just to thank God. Vamwe watadza kutomuka, vamwe wakafa 2021. This song I wrote it 2017, and the Lord has been faithful. Our prayers are ahead. Munotichengeta mambo, munotichengeta dzivakuru, munotichengeta. Let us learn to appreciate the gods of the universe. Amen.